ndiye munhu andizvo here munosvika rini makaita kuchengeta nhumbi musingadzipatiri kuti zvifambe zvakanaka munotora makore mangani kuti mugadzirise une makore mangani afa iwe mukadzi wenyu ni makore mangani akafarini saka chiri kukuita sei kuti mugadzirise mugowe nobiza muchinji chaoneka tinzo saka ichazoungana rini kubatanidzwa kuti matiitira kuti kubatanidze kudai ndipo tichione gorare kuti toti ini nenyaya iyi nekuti munhu wese akuziva kuti chinhu chichi chine ngozi iyo iyi haitereri kune munhu wakaita chete ine kuimusha kune munhu wese weropa racho saka ndiri kuimba kuti from this moment on tichagara pasi kuronga kuti nhau iyi ipfuure nhumbi dzake dziende kusha kwake zvino munoramba here kuti wedzinza rekwake wanodira munoramba here kuti wanoombera munoramba here kuti anosimuka mumusha saka munondirambira here kuti hatina ngozi hawana ngozi here vanhu vako ava muroda hawana hawana shuwa wakauya munokobara wabara wafa munomu wanivota dzengere dododo zvinonakisa hama dzako dzinandogara pasi kuti dzepfunde komuridze mukadzi wacho ndiye uriyo aiwa sei usina ndiro rimwe dambudziko ratinaro sego raita kuti tipende nemukadzi zvokuti isu vamwe taifunga kuti unouya totaura nhau yacho tiri pamwe chete imwe nhau yanga iri yekuti taishuvira isu kuti iye auye atange aisa ruoko rwake panhau yake vamwe tozoshinda tichibatsira asi ko kana makati icovid kunyepera covid ini ndiri kubata kuti zvinhu zvakaya mukadzi wangu ndezvemumusha nofara here nouya here pamuri ipapo ndo pataikumbira tsanangudzo kuti kana achichema achiti hazina kufa zvakanaka wakambofa sei esi taifunga kuti urwere kaindi inye urwere hwacho ndinofunga zvokuti zvanyorwa ndiana chiremba zvavanenge kuti inyi zvanyorwa zvacho ina ndisi dhokota wechirungu bai ndanyora kuti ndandotori nguva yamwari kwapindira bvunzo ndobvunzika mupambo wapindira ndawabvunza umwa kuti inguva yamwari ndati imwe zvamudanyorereka kuti munhu arwara adanyoreka kuti arwara dai mira inimi mutorwa achizorora kusvikira kufa nhai
musoro kusvikira nhasi wenyari kuti musoro nai handizvo asi imi munofungidzira kuti wedzinzare kwanga wambofamba munozviziva here kuti mufi wenyu achirwara achitambudzika nemashoko aitaura munoziva kuti ane nyaya dzaitaura ende pane nhau yekuti akangwarisa mukati memusha pane nhau yekuti akangwarisa mukati mechinyi musha kuda kufumura inyi musha nhasi nemurume wacho mukada kudai ngatinzwana neya mungopindura jokodzo kwamashure kuti ataure zvakawanda zviri pahana pake mimi sehama yenyu ambokutaurira here zviri kumurwadza munini mukoma wenyu akakuudza iye asati nemhaka yenyu munotaridza here kumbofonera nembobvunzanawo kana waramu wake wana maikuru wana bamunini ava wakadzi avo baba munini haufa zviri sei izvo yanombofonerwa unombofonerana anondoti ndiri nani hatopedzi hatauri zvakawanda patonyara rake kokuuya kumba kokuodai uri kuuya auyi imimi zvinorevei vese makagara so une bundu rainaro mukati mechii memwoyo urunzwa here shamwari aita bundu kudarwa musafunidza kuti asiuziva kuti tsoro yemudzimai wake yakafamba sei unotofamba achinzwa nekuibata nekuiona ona kuti zvimwe zvacho kuti nditaure hazvidini hazviiti ndakungoperera musokisi mubhutsu fanika chi sokisi asi munoona nezviito kuti uchiri kuya kumba here uchiri kudai here zvega zvinokutaurira zvega kuti mwana wangu hapasi kufara pane zviri manzwa nokana asikatauri tingazvizive seizvo uripi izvozvo uri kubasa kubulawa unoshandire unoita basani asi vambokubvunzaiwo inini ndikati ndiri mubasa vandanena munhu bvapfa kana kuti vandavhiringidza munhu bvaazopfa vaenda bvapfa ndine mhosva here ndopanyamubvunzo wendinawo mambowe kuti chikonzero ndechenyi uyu muroorwa wofa afa muroorwa woende koorwarise mukadzi wangu musoro sekufa kwaakazoita chikonzero ngechenyi pane zvakaitwa here mukadzi wangu kana kuti ngekusimudze kuisafu mukadzi wako handimupi mhaka adare izvi kana kuti ndotora ruoko rwemukadzi wako kuisa pamutorwa ipapo kuti uyu aisa boko rake pamutorwa haikwete asi ritori dare rirutopinda mumusha ravari kuona musoro uyu une nyaya urunzwa ndada kuti waone pachena kuti dare remusoro riri kutaurwa handindori musoro njeri wapanzwisisa kune akatoenda mutorwa nenyaya yekuti munyi musoro handizvoba zvinova ndo zvinotadzirwa kuti uyo zvidini futi zviende kunosvika ipapo asi nokuda kwemidzimu yekumurume iri kuramba kuti aiwaka haungabayiba nekuti zvine nguva zvinoti ukatema ukapisa kudaro unotorara pasi kuti ndiri kubayiwa ndiri kunyepa zvino mwanangu nhau yemusoro iyi iri kusvikira kutema watorwa haisiye kumba kwemukwambo
ndekuno ana anozviziva asi adi kugadzirise zviro zvani zvawo unozwa handidi kukupoterera iba anozviziva asi adi kugadzire zviro zvawo uyu ndichimutarisawo wamwe wako waripi Manani wamwe wako werudzi waripi uri vanosatiri wana usina vana baba iwakani aime baba kana nguva yake yapana unodini unoenda imwe ndimwe masara mwaana baba zve imwe mwana baba amweni yenyu aripi ngei musingatsikirani baimweni nguva yekuti tinoonana kwenyaya dzemabasa idzi oiguwa ndekurushaya baba ndiyo nguva yekurushaya kujepa muri matsotsi amuonaniba nyaya yakunetsa zvakuti uyo nemhuri yake ari kutamba dzake uyo nemhuri yake ari kutamba dzake uyo nemhuri yake ari kutamba dzake asi kuti munyepe kuti hatisi kuonana nekuda kwekuti inguwa manyepo makungosangana pakuika munhu kungopedza kuika munhu ka vanhu vasati atopedza kufushira mavuva mune matogara mubhazi renyara dzokutotiza panzvimbo yekuti injini itange kumuka imi ndimunotanga kutoimutsa nekugarira vatitaura shoko zvakanaka kuti umwe noumwe wakungakuzvimirira nemhuri yake asi zvichionaika baba zvino zvamunodaro sekuru ari umwe chete ingoni maidya bota rimwe wani ingoni maidya ndiro imwe wani zvakaendepi akapera noupenyu hwako izvozvi saka upenyu hwako mazuva ano hwave kuti iwe tamba yako nitambe yangu yeri ndiro zviri kuitika kaizvozvi ko imi musharuba pane ndau yandinoda kukurukurawo nemi uno musha wandigere ndiwo wenyu pane nhau yekupotwa kwemusha wenyu unoyu ka yandiri kunzwisisa mukati medare rangu ka asi poita sepanobatwa nhau yekuchengetedza musha kuti aiwa ka tivharewo kamusha kuti aiwa ka musha wedu ungori wakamira zvakanaka ka nedare rechiwani munondirambira here kana kundipfumbira musikunzwisisa mibvunzo yenyu pane nhau yekugadzirwa kwemusha nedare rechiwani pamusoro pemusha uno pakazoita dare futi rechipostori riri kutaurwa mukati memusha uno tinge tirutsvaka rubatsiro sekuuya kumaitawa imweni asi pamuri kubatsirisa musha wenyu vana venyu muri kuwadaidza here wanenge waripo here vana venyu tinongotaura vanonga vasina kukwanisa kuuya vanokwanisa kuuya vanenge varipo vasingakwanisi kuuya vanenge vapasina saizvozvi izvi zvino pamunombogadzirisa panapa mukundo wenyu muri kumbomudaidzawo here muchimuunza mudare achibatsirwa muripo totofunga zvekuti kana tirabatsirwa pamushazi tabatsira mhuri yese saizvozvi izvi mukatibatsira semhuri semusha hazvirevi kuti wari panapa chete ndowaponeswa totonga chitarisira kuti nevari kure wacho wapinzwawo mugiraundi rekupona hazvina musha ndinokutenderai asi muri dzive dzinzai tibatsirwai muri pamwe chete imimi makutamba yake yake nasi uno makurasirirana manje anyaya mungapfeke bhande reubwei nekudii nasi uno makurasirirana kusvikira zvinezvi pane njambo yemuroora ari kupfuka kuita moto poison mukati memusha zvindodzi menomeno mazvananga ndipo ipapo zvino zvemuroora akaendawo zvekumukwashaka anomirawo pakati nepakati pemukwashaka kuda kuti vanosangana padaidziro kuti hakuna iyoyo kuda kudaisiwa hakuna iyoyo dzuu rabaka uye akati ndakakutenga uye akati hakuna chegumi muruziva dambudziko iroro riko kumufasha ndiri kunyepa here muruzvingo zvino ndoyatsona here inini mukwasha ndiri ndoyatsona here pindurai mubvunzo ndomwirepi mvura time wabengenuka uya anoti asori apo murume wangu hapana tanotoziva ba sorry nekulira baba pia ndisuziva ba inini wi ndakudurira isikiriti mamuchizviziva here bvunzai hanza dzenyu kuti ishiwa here iri kutaura panapa mubvunzei asi kureba mubvunzei bvunza tete ishiwa here
Hanzi choka zvino unotadzira kugumbuka murume kana asvika pakada zvino ndobva ndati choka inini ndikobata unatezvara choka ndikubata unatezvara kadzirisei wanatezvara ndoenda here kotemera mwana nyora mwana sei wangu ndoenda here komufukidza mafuko matsvuku mwana sei wangu we nhasi mukata mupambo munyanga ndora ndakagombatira imi menyu muri mudzimba dzenyamusi kusokonyara ada kukara bunhe ndiani saka musikonera kuti mwari mjeri ndoti mwana uyo ataura achiti zvino nokuudza ndere kuti mune mhaka dzinza rino iri idzi mugwerende ndedzirikutera apa idzi handi dzekwatorwa baidzi ndedzenyu dzerudzi runo manzwa wana baba wenyu unyepera kusabatana yamatsotsi nhau dziri kunetsa mukati memushando dziri konzeresa kusabatana vanozviziva wazwa handine rimbo enda kwaigampini handidi kupedza futi nguwa vanozviziva zvinhu zviri kunetsa mukati memusha musha uno idzinza rino iri raiwa nemutemo raitoitirwa chiwano nemagasva aro kumashure uri kuzwa zvese zvakasiyiwa machira zvii zvese zvikaraswa wakatanga umwe naumwe kubata pake abata kake kuise munyi mudzinza remunhu umwe wofamba turi mbudu wachaenda kumabasa wane zvavo zvawaiita uri kuzwa handisitaura gumba uyu baba wako uri apa uyu wane zvavo zvawaiita zvimwe wachisa mumabudu zvimwe wachizora handizvo kutsvaga kuzvichengetedza chokwadi wakachengeta handizvo chokwadi rake rikaita handizvo ezvinezvi kwakuzororawo handizvo asi zvinoda kutendwa wanachengetwa muhondo wanachengetwa panyi wanachengetwa papi kumabasa wanadini kudzamara haivapo wagara dzimusha njenjenjenjenje wawapa kusvikira dzi wana kumakoreji kamani munoshanda munodhiraivha munoita sei saka unoti nini chiremba kana ndakakubatsira naugona basa hamutendi wadairai hamutendi saka wada kuzotenda rinya musharukwa munode kuzotenda rini matendero acho ndo musingazivi totsvake gwara naiwe mwanasikana haiwa nebhodhoro rezodzora maizora baba munotendawozve chiremba wakabatsirai nhau yemana nepamusoro poupenyu nyamuzi chiremba wakakubatsirai nhau dzemalaki dzekumabasa kwenyu hamumuzivi here kare mabasa apeka ekudhara chiremba wakakubatsirai asi rudzi rwake parutaurwa chimalawilawiso kana kuti izwa ukokubadzadakauko kuvatendakadika kumataundi kumazurula ndikwenyiyo makabobatsirwa nyebaba mukabobatsirwa wadinavokawo izwa makabatana neurwere hwenyu kuita kuti wani mukabata dare rekuti inini nda kuti ndigarewo zvakanaka mumabasa nekushanda kwangu ini harisina makomedzero ana kuti wakauraya munhu bai reupenyu hwako kuti uite zvakanaka iweiwe ini wakabatsirwa dai asigumba me asi kana uda kundirenga kana uda kunditengako ndinokusiya asi chawagona apadini apana nekuti usere mangwana mota inobuda chete chandinotoda ndinoda kuti tikabvumirana zvakanaka ndotaura newana wako zvakadini zvakanaka ndowapa gwara rakanaka rekuti mangwana dzomhari kamuka tiri bate takaita sei handizvo here wabereki asi mukadindira hungwari hutsotsi ndinokusiyai ane nhamo ndiani ndimi zviri kuteera wana wani wenyu ezvinezvi wana wakuti kana wakainywa wachirara nemi wabereki zvakutapukira nekuwaroora futi inyi iri kutambika ibaba itairi nyemwe yaiwo yuyu chinyi chiri kufambana ndi Jesus Christ name of Jesus ndiye mwari wacho iwe muranda unosangana naye muhope haumuzivi
dare rako iwewe chiso chakatanga kuya pauri ndechani nayo manema anga ichitonga nemadress imimi muchiri kumadhananga kumasango kumabara ko nawe vakambonetsana nemapurisa iyi nemabhurabhari pamusoro poupenyu wenyu muiziwa nemapurisa ekubasa kumabasa nditoenda kumbwa mhosva yenguzi ndatora mari yechikoro ndiyo ndakaenda kafunga kwamapurisa iye ndikasuspend ikazotongwa ndikaonekwa ndisina mhosva ndikadzoka kubasa pamakamiswa nhau iyi mune pamakamhanya kunobatsirwa tonyepa here mukadzi inini pamakambomiswa kumabasa imimi mune pamakamboenda kunobatsirwa nyaya nyitsenyu tonyepa ndakamirira kutotongwa ngekoti kuti maauditors kana auya aongorore nyaya yacho ndionekwa ndine mhosva ndionekwa ndisina mhosva saka pasina kana chikonzero chekuti umbofamba kutsvaka kuti chii chiripo zvangu zviri pachena asi ndiri kuona pamusoro peupenyu hwenyu baba paine nhau iri kusimuka mukati memaoko enyu asi riri kusimuka riri jongwe tsvuku asi rasimuka riri kukukuridza richitaura richitekaira mukati memusha richitekaira mukati memhuri asi jongwe iri riri kubva pakubatsirwa kwamakaitwa pamusoro peupenyu hwenyu panhu ipapa ndo pari kumuka moto uri kumuka uchitekaira nevana uchitekaira nemhuri uchitekaira kwazukuru uchitekaira papi uchibata muwana umu mupfuma nemusirivha dzevana uchivhurunga chichivhurunga chichivhurunga kana vana venyu kuti vakwanise kugara nemi pasi muchiita semunofambisa dare renhoo dzemusha kudai pamwe pacho munoita semune chivhuno munoita segomo reshumba baba kuritanga kuti tirisvike tione kufambisa madhari nenhorondo zvakanaka asi ndinonzi pamakabatsirwa apa mumafuta enyu makaiswa chivhuno mukaone futa reshumba mukaone futa raakunetsa nhasi richitekaira mukati memhuri dai ndichitaura ndinoti gona iroro ranga risina kumira zvakadini zvakanaka asi makarigamuchira mukarizodza mukafamba naro chokwadi rikakuchengetai rikakuitirai zvakanaka maraki kudini wasikana kudini goma ndidetse zvikafamba kusvikira nhasi tava kugara handizvova ndaikumbira kuti muzogezeswa padare ndaikumbira kuti muzofumurwa ndodare riri kupfutsa moto wekuti pamunotekaira mukada kuti pamatare haka munosvika muchibatwa kuda kudai so haka munosvika muchidini muchibatwa asi chokwadi chaninoda kukuudzai pari kutekera mhuri dzenyu dzese kwadzinoenda dzinosvika unokubatai kuti baba wenyu unodini unozviziya kuda kudai baba unodini unozviziya kuda kudai baba unodini unozviziya nemuwaroromo zvakutakata futi zvichitakata wamwe wachiya tumabhurukwa wamwe wachiita sei aichataurisiba asi tsoro iyoyo ndiriiona mukati memusha ndingatokubatsirei kuti muchenese zvisaringe kudaro asi uyo muroora uyo mudzimai wani uyo uri kumashure uyo uripi murume wako angochona ari kuchipiro ndati nditaure pamusoro pako murandakadzi nditaure wakamira pano handizvo ndichitaurira vese vachinzwa nenzeve dzavo ndisazotaure kuseri kwedhoo kunozonzi wakataura kuseri kwedhoo ndanongedza mapambo aripo ndaona paita mhepo yasimuka asi yatarisana nani newe asi yatarisana newe mweya uyu uri kukana kuda kubuda kuti utaure uri pamusoro peropa rani rako so murume wako pano cheuka chikutarisa kuti ndipetuke kumwe
musha. Mhepo inobva yati kwete, usaenda kumba, usaenda kune murandakadzi. Pobva patanga kutaurwa tunyaya turi kutaurwa. Pane tunyaya turi kufamba mumafoni, dzimwe mhosva uri kupomerwa dziri kubva mumafoni dzisina umbo hwechokwadi, dzichiendeswa kumurume, dzimwe dzichidzoka kuuya mukati memusha. Asi ndanzi ritaure kuwana vemuridzi musati mapara mhaka, nokuti ramunokwakwachairi munorimira here mangwana, nokuti ndaona yaita ndane bundu rine mwana uyu. Ndifumura zvatsina kuita munhu waMwari, zvakazvomorwa zvatsina kuita inini. Mandichenura munhu waimura. Ndaona paita matani, asi paita matani pasimuka mhepo yamira, muri kuzwa? Asi mhepo iyi chinangwa chayo inoda kuti musha udini uputsike, muri kuzwa? Sekusaputsikawo kwakaita wangu, sekusagadzirisawo kwamuri kuita zvangu, naika saka dzenyu dzimba ngadziite senyiwo ngadziputsike. Ndaona pasimudzwa mhosva pamuranda uyo, asi ndaona yamhanya muzvingerengere, zvandinoti zvingerengere ndizvo izvi zvimafoni izvi zvotsemurwa uko zvobikwa zvogadziriswa yagutunyaya handizvo. Asi mhepo iyi iri kumira kuti handisi kuda kuti iwewe uye usangane nemukadzi wako, handizvo. Iwe mira kwako zvino mwana wewaridzi musha ndiyausigero here ndikadeniboy here chini mati kondofamba kane mata zvisina murume pano nezvina munoziva. Saka iwe ndifundisa kuti ndifambe so inini ndiri kutaura zvacho. Kauya mugare rangu ndoita ndofamba. Ndapedza. Yengozi mapedza. Ha? Idi master dzikamo. Chamboita kuti nditokonyepa munhu iye machiziva. Chaita kuti nditaure chii? Mandiudza here ndiyo. Ndatokonya ndega. Mangwana inini muri kugara for years usina mimi. Taure? Saka ujerera kera muri mpikisa munderi. Pendulayo. Seguro, mhepo iyi yabva kupi? Irimbobva kupi inodzinga murume mumusha muno? Nokuti ukamudedza kuti ave muno ari kuramba kudzoka mumusha muno nekuda kwenhau yekunetsana pavakaita nekufungirana kusafamba zvakanaka mumba. Batika basa rematarenderi makamunhunga mutoiletero matare takatomboita sekuru tikatoenda kumba kwavanoberekwa mukadi taure takanomusiya takaenda vakanetsana nemurume nenhaya yekuti mudzimai akambobva pamba panapa achienda kuHarare akaita gore rese asiri pamusha panapa. Murume wacho akazoteera vakasvika akanozwa zvavataura zvemuzvingerengereso maaudio enhau dzekufungirana dzekumbomumba kumbobvunza. Ndokubva murume ati nekuda kwaizvozvo mudzimai handichadi. Akadzoka mumusha muno tikagara naye semusha. Iwe zvawati hausi kuda mukadzi nokuti airova mukadzi wacho. Iwe zvausi kuda mukadzi haurovi mukadzi. Ngatoende naye kuvabereki vake unovaudza kuti kuna tete wacho unovaudza kuti ndizvo zvaitika ende hauchadi mukadzi. Ende zveshuwa takadhiraivha tikaenda ikoko tikanoona vatete vakapurukurirana vatete vakati ngatei tinoona baba tikaenda. Baba vakati ndazvinzwa zvavataura mubasha chimusiya pano
pamusha pana tete. Tete vozouya nokuti panga paine nhau dzekurambana. Vakati munozouya, tete vanozouya nenhumbi. Vanozouya kwemba kwenyu vozotora gupuro nenhumbi dzemwana wangu. Asi imi muchatsvaga mari yekufambisa yekuti tete nemudzimai auye kuzotora nhumbi dzavo. Ndibva tadzoka. Mudzimai ndokubva ateera ega pasina tete. Ndokuya kwakaita mumusha muno. Auya mumusha muno ndokunesanazve nemurume. Ndobva murume auya achimurwisa nekumupisira zvinhu zvake nekubvutsa zvinhu zvake. Ndobva yaenda kumapurisa. Kubva yabva kumapurisa ndopa akabva pabuda murume mumusha muno. Nanhasi asati adzoka mumusha muno. Saka akati dinhasi murora wenyu asi murora wenyu asi naye bvunzo basi. Murora wedu zvino takaberekerana naye. Mudzimai wedu takaberekerana naye. Saka akarwara akafa nhasi aripi? Ari mumusha medu. Saka imi muri kuramba kurambwa. Sikufunga kwomurume wacho ndozvo. Ari kuti ndakamuramba ndakamusiya. Adzoka kwandakamusiya. Imimi mutotarisa nhoroondo yekufamba kuri kuitawo mwana wenyarira ichi. Atozviziva asi right. Tinotozviziva kuti asi right. Saka sewakuru nyaya mamboitirwa maitirwa handiti munozogara pabhenji so mumbo mchembe mune kamurusero ani zvoba muita ndizvo muri kuona senyinyi wana baba mukuru wana baba munini wana njambi iyoyi apo ndabva ndaitokonya panapo kuti wokoyo ihondo iyo mune munhu uyo mukati memusha mune bundu mune hondo yainayo mukati memusha vamwe ake mishonga kati ndakayaka kakemukadzi kama inini kada uripwa vamwe ake mishonga ari muno taura itinzo haitori mhosva. Dambudziko rinetsa nderekuti murume wacho ukataura naye anobva kubhejera chaiko. Zvinosvika pakufunga kuti iye mudzimai wedu anotofunga kuti situsi tinomurambidza kuuya kuno. Isi tinotorino hondo naye. Ini akatondoona sekeseni anototiza. Saka sipo ari kuitora ari kushanda kupi? Anogara pamusha panapa achingodyawo zvatinobvunza pano pamusha panapa ina papo. Iye haana chaanounza. Saka ndi garden boy wenyu mushandi wenyu chii? Isusu takangoti uri pamusha nekuti patinokurukura nababa vanoti uri kuchengeta vana vake. Baba upi? Samusha. Auchengeta vana vake? Ainge achiti uri kuchengeta vana vake achimire kuzwe zvinoita ari murume wake. Mwana mudikika. Isusu hatina simba rekumudzinga vanhu. Hatina simba rekumanikidza murume wake. Mwana mudikika. Dambudziko redu riri pakuti taifunga kuti murume wake ndiye unofanirwa kutitungamirira pane zvaari kufunga. Mwana mudikika kuti toita sei muchati chimba. Ndo parutotishungurudza ipapo. Isusu taitarisira kuti munun'una wenyu auye achiti kukoti nyaya yakafamba sei? Ndadzaita chiwanhu kakoti ndanyara imwe tibatsirei sekuru kuti munun'una wedu auye mumusha. Tinoda kuti nyaya yake ifotso nekuti kumusha haasvida kuuya. Ipo pano patakaungana panapa ndakatomutsvaga kaviri ndichitomushayiwa. Toenda kwaanoshanda kwacho ndichisvika nditomushayiwa ndichida kuuya naye kuno.
kuti ndokwamutare agadzirise zviro zvavo pamusoro peimba yavo kuti chiri kukonzera kuti unesvike pakudai muno mune mweya uri kutekaira. Asi chekutanga pandabvunza kuti nyaya yengozi iri bvunza bambo katatu. Mweya munhu akafa akatanga kumuka achikana kudzokera mumusha yachi yangozi. Pane zvinezvi mhepo yengozi muroora ari kunyunyuta pamusoro pedare rake tekuti why murunzwa akafa utaura kuti musoro zvinhu zvakazvinomera mushi murunzwa iti 1 toisa pai nhasi uno mwana ari kumimira futi nemusoro zvakanyanya tiri kwezvi ezvinezvi kubva kutandira kwaita muroora kusvika pari zvinezvi aimborwara mwana ika zviri nani asi ezvinezvi pazviri kuenda zvaakuenda kumawere manzwa zvichasvika panguva yekuti akagara anokwanisa kurwara chirwere chekuti unomwa makumbo ese unyarara kudaiso zvokuti adugumwa adubatwa adudi. Asi mukaona chinhu chinoita kuti munhu murume nemukadzi watizane kudai kazhinji ingozi kazhinji kacho munenge muine dare remunhu akafa nenzira isiriyo ari kuramba kuti andimbodiba kuti musangane mubarane muchauite dzinova idzo mbirombiro dzamusangana nadzo idzo. Ndakabva umwe musha kwahondi waroora wese wari kupera kunyengwa mune 42 waroora wese wari kuhura 42 mutengo kutoti dzinza racho rese zvapana sina kuhura kuzowabvunza kuti imi chimbonditaurirai nyaya yakazobuda pachina ndikupemba wese wana wabva wanotouya wasina urayirwa ba wese matora pabhoko umwe kuchipinge umwe Mozambique umwe neko wese wari kundohura amune misana here ndorume. Asi akazoona kuti nyaya ndeipi ndei ini ndotsvaka kuti musha uite sei ende chakanakidza dzinzero rabva kana akamborambwa ende wakabvunzwa unotaura ngautaura vari kutengesa tii ndakabva ndaura nanhingi ka 4 pakati nepakati aka 3 hapana musi roramba pakana kuti basa bhuku nekwamhambo aisvikiba ningabvuma. Saka sekuru tinoda kukumbira wabvunzawo kuti firo yacho yakambomira sei inochema wasina kufa zvakanaka. Pakapeuka muroora wenyu imimi makazvitsvaga here? Mai pakapeuka muroora wenyu makazvitsvaga here? Muroora ndewamai wapi munai muroora chemberi pakapeuka muroora wenyu makazvitsvaga here? Nemhakai ndakangoti pamunhu rufu ndokuti rufu rwairo wangoti muroora achifa mukosha weuyo achifa saka ndakangoti rufu semusina zvitsvaga iwo kumasoka aitaurika nematezvaraya muna kwanza anatezvara vakangotaura ndakambozvinziva anatezvara vakataura sekuti paapari parufu kuti uzonyatsoteerera kuti nyaya dziri kufamba sina angu zvanzi anatezvara vakangotaura kuti izvo isusu mwana wedu kana paine akaita zvaakaita vachandosangana. Nasi musha wakuita sei? Dzinza makupisa handizvo pandataura kuti zvizosvikire pakunobaya mutoro pane kuchirungu zvatangowana zvatanyora ndizvoka asi mweya wake uri kuita seuri kudzoka mukati memusha kuira tikaudza uyisa baba ione nhau dzawakabata nemaoko ako dzawanga wakazodzopa pamusoro peupenyu hwako asina sono dzinoda ruchenuro idzo wakadzibata uri kuti ndirugadza lake nekuzvichengetedza pamusoro peropa rani rangu chichenurwa pamusoro pedare iri kuti nyaya iite sei nyarare munonzwisisa yamhuka yakumuka yakutekaira mukati memusha nemukati memhuri
panofamba chero upi neupi akusvika kunosangana nedare rako. Tikuirirana. Nanhasi ndikachema ndichidaidza mwana wenyu wacho, ndichidaidza uyu, ndichiti zvigare pamumvuri umwe chete kudai, zviri kurambirana kudai. Samai paunotaurana nemwana wako pamusoro pedare remuroro, ari kupindura kuti kudii? Izvozvo akatomboditi mama ibhoya yekunzwa kuti ndandi munhu wendoda kuti ndende. Handizi kuti ndipo paaide kuzondikurukurira here nyaya dzake. Asi ndiri kunzi nditaure chokwadi. Mwana wenyu ane bundu pamusoro pekufa kwemukadzi wake. Muruzwa? Uye nhau iri kuitika. Akuidini? Akuiziva. Asi wekutaurira nekuti nditaure apadini? Obva asungachi? Osungachi? Chishwe. Handizvo. Uyu omuka. Nani? Wotanga kuteka here. Nasi wosviti indinda kutasana nehondo yekunzi rora guwa. Handizvo. Isi shuwiro yangu. Handizvo. Nofara here. Chabaka. Saka musha unoone chikuru chinenge chinyai. Kutaura kwechimanyika. Asi hatina kure kwatiri kusvika. Nekuti ndauya kobvondora nekuvhura. Kuti zvibude pai? Wasikana. Greta, ndakakovhura kuti mugwagwa uite sei. Asi mhuri yatakaiti ngaiungane, haina kukwana pamuchembere. Urunzwa? Haina kuuya yeseba. Ngendaa wari kusha dindingwe kuti ringobuda pai? Pachena. Zvino mune muda kuti ndibudise pamuti. Wamwe watori nematambudziko wari kudzudzwa kuvarume vatoriko. Uyo agerapo iye wacho wari kuchema asisina murume. Nanhasi unongosvimba misodzi murume anombofa zvakanaka bakwakukwauti. Sare yashirikadzi bonju uyo agara. Wanogona kuchinya zvikanzi wakauraisa murume. Unouraisa murume. Waumuuraisa waite senyimi. Ha? Unondinzwisisa? Wasimudari? Handisikuona ine mhaka pamurume. Asi tori mhepo yanga iri kuzama kubata kuti uri kuona kuti wona apo musha. Andozvona. Uyo mukadzi. Urozvona. Iwe hauna chi? Murume. Uyo ari kumurume nemurume mumba zvirudini. Uri kuona hanza izvo? Muri kuiona here? Kuti haisi kuda munhu ari kumisa musha. Awa nawo wakushingirira. Inombo nemina kuti basi apa kuti padigiriki Elia daira. Pandai kududzirai kuti mune dare remiti yeurombo mukati memusha. Ndonhau yandaikuudzai kuti pane vanhu vakabata mafuta asiri right. Ari kunetsa anova ane moto wanetsa mumusha. Wandikutaurira musha kuba kuti iwewe une nhau dzawakabatsirwa iwewe. Uchaenda maraki yako. Asi mutemo wedzinza waisatendera mafuta akadini? Akadaro. Padine kusaziva akadaro. Ezvinezvi uyu nevamwe vake vacho zvinonongedzana kudaiso. Azvionani matsotsi. Kuti wagare mvuri umwe chete wabudira nepachena. Anonzi uya dangerous. Ukadzika wako kuti imba iyo iwe. Kwati iwe. Si wana manjitako tinotera taudaiso. Muri kuona? Ha? Obva wamira pakati penzira kuti kuri kutsvene ndekupi kusiri kutsvene ndekupi. Bwati dzorototo pakati penzira. Asi chokwadi wana bambo wenyu adabata. Ya. Kutanga uyu ari panapo. Uyu handimbomubudisi dhiba mumatane mangu akasvipa uyu. Harisi gumba. Asi ndakumubatsira kana iye achitenda semwoyo wake kuti ndichenure ndiwe wakafanira mumhuri yangu. Handizvo ndinomubatsira. Aiwa paune tunharo kwake ndinosiya zvakadaro enaro dhongi netenzi waro. Ndongoti imikenga ichete. Famba ibhora. Mubude pachena. Ndapedza basa. Tono tanoti uswera mangwana ndiani. Ini kuzondaidza kechipiri handibvumi. Ndinomboramba. Kusvikira waota. Pandabva zuro kwanyakulimwa ndabva kone zuro yaputika futi. Pa uyo kwa.
icho chikura yamudala icho yaputika futi ekunyaya ndikutaura ini ndekuti kana toda kubatsirwa kwamuri zviri kuita izvizvi munogona kuti ndavakubatsira moti ndavakubatsira kana semutotoro kuti zvimafuta izvi unozozora mafuta aya kuti ufambe zvakanaka muupenyu hwako unozodaidei zvinoitika kakawanda ende hazvisi pamwe papo pa1 place ba kana zvakaitika ko nhau yandiri kusaura nayo pamusoro pemusha wako pane nhau yakachererwa pamukowa pako pakazotaurwa nyaya yemuko unoziva here miko musabude bade moto panze usiku mufananidzo wandiri kukupai hani zvoba akaonesa muofisi asi usazopinde banako pane pachimba mune chituna ndinokupai mufananidzo yemiko muruzwa miko muko chinhu chimwe chete usazopinde banako mumba mune chituna usazoisirwe basa kuti nemukadzi ari kunguwa muruzwa usazoringe bachituna umwe anonzi kana mukadzi wako ageza unosangana naye mushure mazuva 9 miko idzo dzavanhu vari uromba kaindi nekaindi panopiwa miko yakasiyana siyana tikuwirirana iwe murume wako akafa mukwasha asi ari kudzoka muhope achiuya zvakaipa mukati memusha asi pamwe pacho anotaura kuti handina kurara tikutonhorwa ndinomira zvakanaka zvino zvinomira musha ari kudzoka uye 1 2 imimi mai kumba kwenyu munofanira kuti mupumiwe kana kuti kupumwe kuti hondo dziite sedzinozorora murume wenyu ari pimi wongo ndiye ndizo ndimwe baba saka imhuri dzenyu dziri mbiri inei ndokumbira kuti muzopumhe maningi musha yekumukadzi uyo umire musha kuda kuzopumwa kwete kwakabva mukadzi uyu ba musha lake kuchenesa musha ndinokupai mushonga wandinokupai muofumura hondo dzese dzarusangana nadzo mukati memusha wako pane nhau inotamba pamusoro pemba pako unoinzwa asi unotsvaganyaya kuti une huroendia ndizo saka ngeyekuti manzwa zvisirizvo shona inoti kupumwa womatora kunzi iwe ndive muroi handizvo zvandiri kutaura apa chiwano chinoti kupumwa kwemusha handizvoba tinotora mushonga toisa mumvura tomwaya musha tinoti tapumha musha manzwa here saka kunode kupumwa kwa toda kufumura hondo iri kujairira musha make yakazoita kuti isvikire kodya nekuarora ichiti puno ndimo munodini munogarwa mazwa asi puno kwayakabva kamato tikweti utsvaka ko kana yakabva mumiti yayakabata moita sei toziva kuti yakabva mumiti yakabata zvino mhaka iri kubva mumiti yakabatwa todii toziva kuti miti iyi ibatirwe inenge yatova nyaya yakutoenda yakadaro ibatirwe koimi miti yamaibata pamusoro peupenyu wenyu maibatiri mumabasa ini nditoshaya kurangarira kuti pane pendakambosva ndiri vana chiremba ndipo mushonga wakuti ndinoite basa zvakanaka kana ndinani sekutaura kwamaita apa kuti ndinobatwa kunzi une mhosva yakati wakazobata mishonga kana kupuwa mashiri
mukandipa mushonga iyo zvino mamati munotipa mushonga baba kungwara ndikukwira mutiba ndati pane dare remiti yamakapiwa mukazora pamusoro paupenyu hwenyu munorambirana neni here kana muchirambirana neni itai kuti kwete chete ndobvatamira ipapo pane nhau yamakabatsirwa imimi pamusoro peropa renyu muchizora kuzvichengeta pamusoro peupenyu hwenyu imimi munondirambira here kuti chiremba kwete musabvume makadai handi pamwe chetezvo kana ndanesheka ndinoendazve kwachiremba kubatsirana kwaziwa kakawanda machiremba akasiyana siyana ndiri kurwarawo ndiri kunetsekawo ndida rubatsiro irworwo ndosaka ndachiti pachikuru baba makapiwa mitombo yakaipa yakunetsa pamusoro peropa renyu kuti pamunofamba pese mwakubatwa mwakutaurwe rakaipa munoda kugezeswa muchenurwe pamusoro pedare iri rirege kumira rakadaro ndakanganisa papi ndokupona kwandiri kutsvaga ndiri kukutaurira zvakanaka mumwakiridzo uda kuti ndikutaurire kuti mushonga uyu ndowauraya muroora ndiwazoti unosara ukazogara zvakanaka here nearoora neana izvo ini ndinenge ndichiona asi ndichavhurira kuti muroora adini aite sei atisimuke tichazoti nyare pamberi wanzwa pamberi tichazoita sei zvakudzingirira so iwewe tuti koyaipi kwei isu zvedu paka mumabhenji aha munondozivawo kahondo yakitsina mune mukonzo kana kudzingirira namba ani munoiziva ehe ndatsuro kungwara yakwiri pai mumuti indau yako ndikugadzirisei ndikubatanidzei musha wenyu ndaona kuti uri kuputsika handizvo sekuro ndite ndinobatanidza vana vangu handizvo ubvise tsvina dzese dziri kunetsa idzi ati sodzidaba mushamani mangu miti iri kumukira waroora wona misha iri kuputsika wona zvakuuraya waroora wona vanhu vari kuhoira mumusha adzisa zvinhu izvozvo ndora ndatenderwa nasekuru kuti chienda unobata asi nandakuunganidza imese ndikuti uyai mese sepwere nditaure nyaya iyi munhu wese aripi ndozopindawo mumaoko ewana wenyu awa ndonoti wana wakachena here kuti wareke kufungirana nekunongedzana asi takunetsa vamwe awapo ndinogirega sei unotaura here ranhingi mangwana anoramba ariko kuti handizvizivi inoda kurambirana fanike zvatiri kuita naso iwe ndokupa yako iwe ndokupa yako iwe ndokupa yako topindurana handito kanda kutukana bvatatana iwe shiti zvapera ndati kazoitaura nepasiripoba munotemana nekugadzirana mapisiwa handizvoba saka ndau ndikuudzei mukati memusha unomu nyaya yengozi mhepo yemutorwa irimo murunzwisisa nhau yakabatwa naatezvara wenyu iripo muruzvinzwa iyi ndichamubatsira ndomuchenura ndomugadzirisa kuti zvinhu zvidini zvinake ari kutaura kuti ndakabata makawanda ndandonotibatsirwe kwakubatsirwa ndokutaura kwechikuru handizvoba ehe kuti nhau imire zvakanaka asi haindinetsi banhasi ucharapwa nhasi chinyana vako ndozvigadzirisa nhasi ndokugadzirira pamadota asi dare iri taita 1 tichazoita 2 handizvo nekuti mukasagadzirisa pane mweya ere ubuda ichitaura muri unenzwisisa ini ndikasangana nenyaya yengozi musha we1 noda kukudzai pachena handizvoba pane uchenjeri hwekuvhara-vhara neutsotsi handizvoba so ini noya ndodini ndovhura handizvoba tomusiyira mukana yokuti anobuda achidini achitaura handizwi kuti achabuda pano nhasi here kana ndachabudira mwana ari kukoreji kana ndachabudira ari kumamvura dona aiuya iri hoihoi handichazviziva asi nosiya ndakuudza ichokwadi kuitira kuti ukaona mwana wako akuzobudirwa muudzane muzoiteka kuya kuita chii nekuti pane shoko rekuti mweya weumwe uri kupopota handina mapedzero andingaita handikwanisi kurasirira kuti enda ugare pasi pemuti iye ari munhu akatadzirwa handizvo manyatsaundinzwisisa ndiri kudzokerera futi sekuritasizwa ndo panokuti anozotaura kuti anodaitaura ega iwe ndikafana kukupumha soka unongwarira wanzwa saka ngozi tinoisira kuti ngaibude itaure kuti iwe ndiwe wakanditi
kubva ndichipa chiyadzo kubva tati zvega haiturikirwi. Ina ndimturikiri ndikamuturikira padzichiremba ari kundinyepera. Asi ikabuda pane uyu ichitaura yega kuti mungoma magirazi makangana kuti makandiita so kubhodha vamazoti vamati isu takateerera tochipedzera naye takagara tochipedzera naye pedzera naye haina anowemba bai handizvo bai haina tinowenga bai. Saka chandokusiya ndakuudzai pachena kuti kuti dare rengozi riripi riripo, asi zvandakuita ndakuvhura utsotsi wese kuti parinofamba rifanira kufamba zvakadini zvakanaka. Robuda akamuroora handizvoba kuti rabuda pauri muroora menu wanozopedzerana natezvara sabutika izvo sabuda pane uyu aikona kutaura imene ikoko chotaura nendanyangadza here pa nekuti mwana wadiki wasikana umu mune zviri kuitika zviri kutekeirira kuwana wachirota kuti munhu chipi icho chichi chasvika ndi ndikukumbira kutaura mwana kuonamatirwa mwana kuchechi kubau taura hachitauri misodzi taura hachitauri nemhaka yeichisingatauri muridhi uri pamusoro zvinoini ndauya ini muridhi gwidibu se pativi ndiro rangu basa iri. Asi ndichasangana futi manji ngatisatukane nekushorana zvekuenda kureba. Tichasangana futi rini nekuti apa ndauya kogiredha nzira kuti idini zvakana imi makakanganisirawo munhu anipfa nenzira isiriyo bakana akabayiwa nezvinhu zvamakataura muroti handimosha ba handimosha here naiwe wakauya muno mukororo wakauya kourayiwa uri mbudzi inonzi kwanzi urayiraiwa yenzi wasvika kwete enda kune mwana kubhurawayo si uchanzwiriri wanzwa asi mwoyo mako mune bundu zvirimo tsikiriri wazwa kuti ririmo riripo zvembuya handi mwoyo menyu asi mwoyo menyu mune bundu ririmo. sakapo asi amba beji tiite beji zvebeji here iko beji kuti nhuna tinodzishaya nhuna nematare tinozvishaya kana atoonekwa zvanaka ndinotenda bva ndichiendai kumwana muwanzi kuti muchanzwei wani mari yacho endai tione kuti muchanzwei tione kuti tichasvika kupi sei mupwera asi kupatana navo sei aruramba kuya munhu wako fama iyozvi munhu wechigumburo yacho munhu wechigumburo chacho aiwazvisanga imi munodadzira kubvunza mwana ai mwanangu chii izvo zvakatombosvika kuhararo ndakamubvunza ndikati iwe useuzoona baba urwa akasvikako kuna baba matoita ekubvunza nekonekoona zviri kureva pamakamubvunza kaupindurei kuti akati ndirichamutsvaga mari chena ndobva ndazobva tasvikako wakasvika saka chikonzero kushaya mari ndo rizeni ainge andi anoshandira kuzi shandisana ndiani munhu wamupurisa ja ndadini uri kushaya vachinzamaiguru uri kudini munhu wamupurisa ndiyo ndishaya mari uri kushaya ehoyi ngatifukidze nyimo nedzisine mapepa muchaona kuti tinobara here pasi hapana pa
wakunda wari muno mwedzi nzari pano muri vangani avana kutokwana namba zhinji aipo zvino akurwara ikoko kwati zvinadhimoni muri bho madhimoni isisu manje umwe utadzorera nemurume madhimoni akanyora tsamba kukumbira kuti uye ako pandiri ini gara pandiri makagarika nekuti mune mweya mutsvene munonamata sipiri maida kuchibvisa pano ndiendese ikoko ehe nenda nyanga dziri shamwa musamutorowo kunge benzi kana achirwara ndizvo kutotambudzika hana kukumbira utoda kubatsirwawo ndizvoka ndimi mune kodzero yekumubatsira ndimi munofanira kumira naye zvitsvuke zvichene zvisvipe zvinake handizvo nekuti ndevei handizvo musamuregerera mangwana munomubarira mwana mupamba munomupa mukadzi ndakuudza isikiriti yange iri pasi pasi yamamusuruziwa ndinogara rimwe dzinisosangana nemukadzi naye noyatsona namati notiregerera ndichapafumura hangu nhasi munonditsvagirwa mutsvairi nerusero mutonzwa muchemberi mutsvairo rusero ndokandazogadzira mwana ndawirirani aiwa kana kuti akuenda kumabatsiridza tawirirani kana matsvaga mutsvairo nerusero munotanga mamutsvaira mwana ndizvo munoisa mushonga yekupuma naika mobva mamupuma ndizvo mumuzura dota mbijani mobva mamutsvaira ndizvo mobva manouyanika mutsvaira wacho nokukasika vamaupisa muruzwa maupisa vamatora dota racho ayani uyu uda kusunungurwa handizvoka oenda pamunoti paumba dota omira murusero ndizvoka dota racho riya munoritora mamasanganisa mune mushonga wekupuma waachazogezesa musha wake kwepazuva aya mashanu neaya anokwana mwedzi kubarwa kwemunhu manzwisisa asi umwe wacho unoisa poriji handizvoka obva akurunga poriji handizvoka obva kana akubva muno toti akuenda kumba kwake ndizvoka munotokurunga poriji iya robva raibva handizvoka akutobuda kubva tora mushonga wake bva atoisa muporiji handiti wodenha poriji rake otobuda ari kutodya obuda ari kudya nohirwa mukamhemba kana kuti kambiya chinhu chinobva chazondoraswa murinzwisisa oenda kusvika paanonoti aiwa tosara twatoshoma vasi yati pasi bo vatoenda kwa kwake paanenge achidya achifamba munzira anotaura nhamwe dzake dzese nezvaari kuona nezviri kuitika paari handizvo svikei bo irakotapedzei kuti uda kuti zviendewo kune vamwe haichaziviyoba asi ndinenge ndakusunungura uchapiwa mushonga wako unonzi mawave wauchadya handizvo wodya handizvo imwe yekupfungaidza vanokupa imwe yekuzozora vanokupa handizvoba asi pauchashandisa nhasi mangwana dhele chipiriro baba boy manyai kunokani ndava ndive ndanyanya kuya kochema nekuti misodzi yangu yakadzikira pauri wazhinji wanga usikunzwa dare nekurinzwisa kuti wondohomberi musha ndei ndakati unganai ndiri kuitira kuti mwoyo uyu uchene manzwa murege kusara nepfungwa inokunetsai muwana uyu nditete uyu munopera ngozi yatete moto manzwa nemiwo wakadziwa hanzvadzi farirewo tete wedu furirewawo kuti ungatimire natete nekuti akati dhiye akadaro uyu mama maritoona tsikana kwenyutu apa tumasiponono futi akapinde mubaba bechu tikanotioguma zuva maito hazvirorwiba izvi hazvirorwiba izvi mozotanga kuti chiremba mwana ndakapfuura kubarawo wani
Zvitambo zvemwana ona neumharumburorwa ba tirore munhu anasemukadzi we ndiyo anoda kutora munhu anasemukadzi iye muntu unoti honde yechitoputsa dzimba nimugona dzimba dzitoputsika yokadzira kuti iburi pachena apa ndari remakumbo apa ipapa pane idzi dzacho idzi dzakurwarawo futi idzi idzi dzacho idzi dzakurwara unomugadzira mushonga unoiswa mumuchi uya wazwa yambotye zviite mushi mukomana wangu zvongomubatsira pana zvaningaitezve asi uyu mucha handiti munoziva zvinoitwa kufumura munhu anenge akabata ndogiya ramunoita iyi uzorwa dota rake naika mamuzora dota rake naika dai papa ine huku yemubhamaropa kana iri padhuze dhuze ndizvoka daibvatandose kana mashaya mubhamaropa mutuwa kana mashaya mutuwa mupfura kana pane pauri padhuze kana mashaya mukawana uyu unodyiwa netuwana uyu unoti munyi kana muchimeno kana uripo motsetsa huku yake mozotenderedza soti ari mukati wotaurira zvese ndaisa imba inoi kuti zvandakabata zvese ewo ndarekai ngazvichireke kumukira nao ngazvireke kunetsaurora ngazvireke kuvhiringa chero anike zvandiva ndakaitawo mukusaziva ba ndarekareka mundiregerere handidova kuti ari chiremba akanipa muti wakaipa ngaureke kumuka mubobobo ngaureke kumuka ngandireke kumuka ndichioneka fesi yangu kuwarora ndoda kugarawo newana nevazukuru vangu zvakadini zvakanaka wozvitaurira nemunomu wacho achipedza okeya baini pakati peseko yate inozorohwa nevechiremba kupesiye kadaro handizvo achibva ikokoko vauya kupinda pamageziso anoenda kunoita izvi akatakura mucherechedzo weupumu wedota ai akubva ikoko anobva asvika kupinda pamageziso tobva tamutinha kumageziso mapedza mageziso obikwa handizvo kana kuti matanga nekumubika muzodzokawo morowai mopedzisa iyi tawirirani chechipiri ndinoda kuti watsvagiro koma remukute asi koma remukute ngere kubatanidza mhuri ndaona pamberi apo mhuri yadini yaparadzana murunzwa so da kukumbira kuti munge muri pamwe ngendaa kwatiri kuenda ukuka kuchada kunge tiri pamwe murunzwisisa uyo mwana wakapfeka itu uyo mwana wani muzukuru uyu iyeyo uyu uneni chena Ndio. yapana era hondo dzose dzitame pamusoro peropa rake saka yakanaka kuti matambudziko ake pamusoro peropa nyaya kumusunungura mwana anenge anoziva akabata nemaoko ake akakumbira nemaoko ake ito samba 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 saparopa iroro tikaira toni aiwa gapo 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 aira hondo iyoyo itambe pamusoro peropa iroro ndidi zvekuona uchidzoka pamusoro peupenyu hwake kwete kukana uda kubuda pamusoro peropa iroro nomukanganisa upenyu hwake kwete
Great. Zvakanaka. Nango ndikubatsira ndaona mweya woyo wanga uri kubuda pauri. Saka ndangomisa kuti ayi. Mai wake kutame. Hazvina mhaka mwanangu. Ndaona dare ranosunga mwana uyu. Asi wasungwa nemachira matsvuku. Totanga kubudirwa so. Asi ndaona mimi mazoti haunzwi asi musina kutoziva kuti ingwena yasvika. Saka amaona ndakumbirira kuti aiwa ita mwana mudiki chimbonyina mbichana nendawo paukuru ndozvamazondokumbira nekuti ndandichiona mwana iye maidzoka ari kuyerereka ndore ndakumbira nondiregerera ndangorinzwa rekuma kuti apa nekuti ndaona tasemune mutukidzi haumusiwewe pasera asi itori pane zviri kumuitisa pamwe patonzi mai wako ye mwana wako uyu unoti mwana wako iyoyo akabva nemwana ere mwana wako uyu mwana wako akabva nemwana ere taona aita shungu mai wacho dzakati kurei ukati memba yake kadzisi ine mhuri zvakanaka shona ubeya ndokutaurira kara ine mhuri zvakanaka kara ine vakadzi vavo zvakanaka unozoita pfungwa andizvoba tataura kupa chikuru ndachikumbira ndabvunza makumbo ake anorwara ndina wangu ane dambudziko remakumbo raane nguva chii chiri kuitika wabari makumbo ndichakugadzira pane zvinobvumidza kwemakumbo chakugadzira kwe iyo chimai chemudzimai uno chachisingafambi nemakumbo gadzire ndandogadzira asi makumbo andikuona kuti ayo makumbo asi ndichakugadzira pane rwizi rwuri padhuze unoere Alright, hazvina mhaka unopiwa mushonga wacho ndokutaurira zvinhu unotorwa parwizi pane panopinda newani ndizvoka pane paunotanga kutsika mumvura kuti chagwi andizvoka ubva unokora maoko mairi papoti noko mavhu wanozopura futi kutsika wakubuda pai mumvura pakabira vanhu vapenyu vamwe wakafa madhongi ng'ombe zvese zvinondobira nepapi unenge ganobva ada kumwa mvura anosvika ipapa ada kusvika imbogeza ipapa pakapatuka aizopfura kwenu ndo panorasirirwa hondowombe dzakadai so andizvoka anotora ivhu iroro rekuno nereuko osanganisa nemushongongwe ndizvoka ozozora makumbo ake nesauti richiti pakata kana pane nehuku anoisa nenjira odzora zvodonha kana akazora musango chaiwa nehuku chaiwa nehanga kaiwa nemheno namusvisve nawani anombomhanyawo makore 2 hazviperi zvachose aiwa kutaura kwechinamika ndinoda kungokupangidza nzwisa yekuti ndinozvigona here basi ndinoziziva kuti uchandifonera kuti ita kuti hanzveni kungoda kukupangidza chete kuti nazvipusa chere kana kuti ngabe handizvoba epirikabe une mubvunzo here mwanasikana mwanasikana wangu mamubatsira kunyangwe mukuru wacho nepokubvani apo wake nekuda kwebasa saka zvinondishungurudza kuti vana vangu chivo ndazvinzwa unozopiwa mishonga yako ugezesa nemukomana
mozongoita kuti agezo wake nyange wachinama aiwo ndoumbe ngatichitende Mwari kuti akugadzira zvinhu zvibude vai asi kuti mabatiro ahike muchemushe dzotouya ng'ombe dzeumai muvhura wodanga bambo ayo apa parorwiwa irashiya neUkraine asi nichambokubatsirawo pandinogona napangu zvinoita zvakanaka akaitibatsirani chandoda kuti ndakusiyai ndakubatanidza mhuri iri pano nhau yedu yengozi ndiri kuikumbirira ndichisiya ndavhura muri kuzwa tida kuipa mukana yekuti izobudei dini pamwe tichatangira kumachechi pamwe kupi mwana ari kubva kuchikoro musazoti chati tugu imi baba manya kotovhara mune matora moto wegasi pamatora magombeza pamavhara gasi rakupfuta ndinotaura munogona kutokuwadzisa rubudirwa kana kuti munokwadzisa rukurwara murondinzwisisa zvinobuda pachena tawirirana tiritese koye urombwa sekuti akabata pakati peda kuwakomana imimi wakwere wakabata imimi makakwana here wakwere vacho hatisi saka ndinopedzerana nemi makashota anodaira yabhigi ndiani ndati anodaira yabhigi ndiani kana kuti anodaira yakwachiyadwadwani hapana saka ndikuiti saka anenge achiziva kuti akabata unouya here manje kana tatingatenokuti ari kutiza mine ndigadzirisezve handiti urunzwa ndikutaura kuti pane dare rechipiri tikutozviziva kuti ndichipinda mukati mechengo chino chimutumbi chakuuzaniwa nokuti hamuna kutokwana muri kutiza handizvo anesakire mbanje kumuti abai patadhi ofisi zvakaoma asinozviziva zvandinoita inini ini ndogadzira dziripo handizvoba kuti pari kuuya mhepo kahanditi dzimwe dzinomira handizvoba hambai ndikutiziva kuti tichasangana tese chete munoenda nekupika ndatotsika musha nekuti kutotsika kwangu muno zvanga zvisingabvumiba ende zvanga zvisingadiwiba kuti ndipinde mupi muno mumusha ihondo hombe yamakana wamawanidzi usabvise mariba usadaiba dzoka kumashure ndiani akasimudza musoro muda kumuona senyari akasimudza musoro zvese ndinazvo ndaputira anokuda mude asingakudusa mude wanzwaire murora mjembere anokuda mudewo asingakudi siya zvakadaro asi chawasiri kuziva kuuya kwangu hakuzi kuda kwawo ndisekuru murudzive dzinza rokuti enda unoudza mhuri yangu chokwadi kuti musarombe nekubata zvakaipa handisi kuda nekuti maakupedzisa pwere dzangu izwi iroro havasi kuriona kukosha kwaro wari kunyinda nekuti tiri kupfugama tichinamata kumapfugama awanotenda wasingazivi kuti wari mukati memaoko erudzi rwoumwe munhu akatanga dzinza ripi atitongo mukuriri nyange ugare mumba majesus mamutumwa mutumwa ane dzinza rake one dzinza rako manzwa ere wazukuru imi warongo muudzewo futi wanakomana wenyu kuti dzinza rirombwiba iri wangaiti wachiti wakangwara asi mune muri kupamidza moto pamusoro pemoto wokoyo ine hondo iwe musandinyinyutira maningi pamusoro pedare renyu nemhaka yei magara mamusingadi kuti ndipinde mumusha nekuda kwei kuvharidzire uroi nemabasa handizvo zvino ndinosienda mwaya ndofumura andina ani una kitsi wake unodya tenzi hakuna anotuma kitsi kodya mwana weumwe pana tenzi wako mombe nemhuru yayo ndiona ndiri kutekenya nekuti mune utsotsi munomwe wari kunzvenga wati manya nemhuri wari tu wasingabudiri vamwe pachena musati handisi kukuonai asi hazviiti kuti ndisienda ndakupatsanura kuti bam indikuona kuti pane njambo iri pamberi hazviiti ndinodai kuti pazvinoputika ndiri pamwe waibata izvi ndikati bam muno handasara neuyu basi uyu neuyu hapasi sina wanoigonera uri tu wanoigona saka noti
Sekuru. Ndiko shuguri makataura tiri kuko. Musho kwenyu. Wakati mimi wanange wako wakabereka. Saitwa ne mwana uko. Ngechako. Saitwa ne huyo ndechako nekuti ndiwe dzinza racho. Ndo pakudanya kuti ere mupe muswadze kuti inini ndakaromba represent mwana akaromba ake. Ndakadai kuti mwana akaita hake zvake zvino makazoiswa pandiri kai. Makati mudira pandiri. Ndiwe muri dzogonyesi. Zviri fair. Iwewe mwanasikana wako akaenda kumurume bvahura anotukwa ndiani? Ndiye anohura. Wakaraira mwana akamufundisa chihure ndiani? Mahuri aka anofamba. Ko mwana wako akaroorwa iwewe ubva achata bvaita zvakanaka anotendwa ndiani? Ndiye anotendwa. Andimi munotendwa ere nokutendai baba simukai makatirairira mwana wenyu akanaka fani hai baba makati baba dzave basa kiri andimi munotendwa baba. Makaroya ko baba makaroya ndimo mukakonzeresa uroyi. Juwani akabereka Benzi. Okomana. Baba Benzi ane mufaro. Ndotore izvo. Ndotore izvo zvekutanzi unokabereka munhu kaita Benzi. Zvinoizvo Jesu akafa wakafira wani. Wakafira izvo Jesu. Akanga atadzati Jesu. Vanhu. Handizvo basi. Zvino imi munopikira dzevana venyu. Ndiko kuti pamune makagara fanike so munodaidza kuti wakomana huyai kuno. John garaba usazodai amutsa tsuru washe umu musango umu yenaro handidi bazva izvo. Ndosaka mamuri kuona urwere hwemwana wagaritsa. Saka varume wakati zvawakabata kana wakabata ndini mhosva yacho inini. Atombozvisa kuna baba so. Ndiye muridzi wegonyeti. Ndazwa hangu. Asi chiwaregerera manje wana wako. Handizvoga. Nekuti iwe wacho wakatombobatawo dzako futi. Tambo dzinopisa usurudziwa kuti dzinobata wana. Asi chiwaregerera. Iwe chimira manje. Pachaputika kakaseti kepaseri yako. Tozotangira papi ipapo. Asi ngatiwe nekurudziro kubatanidza wana. Asi ndinero kubvunza kuti ndine hope dzandinogara ndichirota. Taura tidzo. Pakati peana angu airi osho neumwe wacho usiku. Asi dzimwe dzacho dzinozoitonga vanozopedzisira vaakutaura futi zvendinenge ndarota zveshe. Dzichivatambudza. Ndeda kuziva kuti zviri kumbofamba. Ndiwapi ana acho? Ana acho ngeapi? Pane kamwana kakabatwa. Neumwe wacho uri kuchikoro wakambouya asi wakazodzokera zuro rekuti wanga aine exam right. Zvakanaka. Waifanira wanga ari panapa. Unounza ndiutorawo masuku ekuti nhau dzako zoende kuana adiki dzisingafaniri kudaro. Handine kutaura. Ndipo pandati ndada uchipagadzisa kuti zvikatangira apo manje ngazviende pamukuru zvinyatsotsaurana 1272922 kana tichitukana vatanotukana pachena kuti wakamutsika nemotikari vanoti chamwana wakanditsika nei nemotika kupi kubhupi kuti wakamubanda kumasero kumapurisa ako chamwana wakandibanda bvandafa patanoitsika kubasa mhere koko yobva yabuda pai handizvoba mufananidzo chete wandoupa kuti wakamubanda kudhibhi ndizvo kuti makamuvharawo muroora ada kutorwa umwe mukadzi muchibva maita utsinye kafira mberi zvichabuda basi pachena asi chokwadi chinobuda mhuri yako inosunungurwa. Unoona mukomana aripi kana uyu anokusvitsa kuna abuda panze wazwa makumbo mhuri yese yobatsirwa tawirirana. Imimi nda kuti mubate zvinobatika imi tumaoko utu makuhora statement washanda ndichakupa mwedzi ndichakupa
10,000 wanipa 5,000 ndichakupa yasara ndichakupa sara ndichakupa kuita muwezo yakusiya tozvikwereti imwe ichaguma ichabvunzika imwe ichabvunzika pamwe pacho utokweretesawo munhu mushemshi chindipa mari yangu anze blari shiti wavo ndaanda kuti ndipe mari yacho nokumamisira mari yangu zvavharana ndinonga anokomplena wapasaidi uyo jaidi munoona uyu kuenda nemi uri kumushonga wacho wemabaya nazvibva mune motaurira napekuti anoti $10 mena nemopangana mushini ikoko sekupana we mataura mapesipi akawandisa kwandakapa asi nditori kuwa Vese varume vacho. ini ndinovuno yangu inonzi hairida kutosvika izvamiti hapa asi toriwo nemwana akabva kubewa nebanga manje manje abairwe hai yacho handonyatsousati ndei wakamubaya wacho akazikana vakazobatwa akabaiwa pasi vabaiwa maoko nekumusana mwe wacho aitowana yakatobva afira ipapo wako ndiye asina uzofaka akatiza ana kutotiza akatozongosiyiwa akadira so aitodaidzira kuti pedzisa mutavi tione kuenda pana ari kunetsa midzimu yakazorama tinotutubira anisaisatoisasvikira matare kauti anosvika asi pamakauya matare ana kutaurire kuti mushenya unaomira musheboro kana chitsvuku zvina zvinaomira mushe wazvinzwa mukadzi zvina zvinaomira chii zviri kubhoira bata ndegari mbovhure zvitauri asi manje yanga inonyangara kuti dabva yabuda pane uyo chikorobho chamuda kurapa chiya kuti mhosva idini uku takati tichakuti uku chiri muno kubva abudirwa nki tonga itoni unoiona sei mukamba tonga itoni ndokwayanga iri kuenda kwawanza noendangira mukadzi yoti iwe ndikuona wabudirwa ini ndaona akaita mhepo shungu nezvese asi uri chikorobho hawo asi uchazowa korobho hawo nhawo ndapagadzirisana zvakanaka ndazvinzwa mukomana ugezeso wakomana ava nauye yemabasa waitoti pawashandawo paite zvakanaka unongoisa mushonga wacho unongoisa mushonga wacho pamwe chete wogeza maoko wachikumbirira ndizvo dai paine mupunga wanisa mupunga mukati obva wageza wachitaurira andizvo peitatu nguva yapera ndandakangana batsira wakomana musana muriri ubatwa musana wabando ava foshiko mapija rero andandu kwabva pano ari kurangwa pano apa mazvibva mazvibva iro kuma ndataura pachikuru mubatsirwe uko pihwe jei po pane zvandaona zviri kuitika zvekutauko right ambai mobigwe toni ambai ari kumusuwo simuka inomwe hanzadzi isiri muno mumba iri kuchikoro asi mudzimai vacho akasitoroka ari kurwara ungabatsirikawo sei tibatsire mudzimai anotenda here kuti mubatsire nokuti vamwe vanozotika mwana wedu vanotenda ungoti havana kutozokwanisa hapana uzokwanisikawo kuti vange vari kana akasitoroka zvoti agone kutofamba
kutoedzesera kufamba akambosvika papoindi kuti akafamba. ndisikamuzositira kunombogadzira shamwari. Ndichanzwa ava vakomana kuti wanawo ere mushonga wacho. Pane mushonga watinongotemera asi stroke inorapwa nemuti pakamera pane mumwe muti. Ndopanzisa unogona kuti muuyu kubva wabereka mutsamvu kana kuti kubva wabereka mutoto. Miti miiri iyoyo ndio inogadzira zviro izvi zvamunoti stroke. Hapanawo here mhepo pangaita mhepo here kana kuti ndichamurongedzera yekugezesa yacho yese zvinongodzinga mhepo nekutogadzira zvese ndoti munotaura nayo handizvo nokupa yanokuudzai pakustroka ipapo pane yekutemera pane yekugezesa zvese zvinoita. Ndinokumbirawo kumwana wangu une mukadzi wamanongedzawo kuti tingamubatsire sei kuti asvikewo agadziriswewo apindirane. Murora muri kumuda henyu? Tiri kumuda. Hamutare mhuri yenyu yaumwe yaumwe. Yes, shamwari yangu. Yes, shamwari. Muripo shamwari. Papa sisa. Uliwadi shamwari yangu. Midzimu inokuda. Unozviziva kuti dzinzo renyu rinokuda. Waifanira kunge wakaurara. Asi midzimu yakamira ine moshora kuti hakuna. Chengetedzai midzimu yenyu nekutenda pazviri. Wakabayiwa nemababa. Mhosva yangoda kupairwa ndiyani. Mumwe wako akatofa. Wanhu wacho mama watadzira chi? Saka wachitaura kumapurisa kuti tipo makatadzira chi? Kumapurisa hapana zvavakutaurawo takanganisa. Kuti hapana zvavakutakanganisa kuti zvinhu zvakangoitikawo. Hazvina mhosva. Ndakuti ubatsirwa usununguka. Ndiyo mhepo wanzwa ndandagara ndokutaura kuti musha munomane hondo dziri kutsvaka ropa nekuti mhuri ideuke parare pamusoro pekurarama. Hazvina mhosva. Ndichakugezesa kuti zvidarike zvipfuure zvachose. Asi midzimu yenyu yakazomira kuti upore. Zvaiwaka. Musazoshore kuti hakuna midzimu. Mazvizvi? Hazvisi nyore kuti maenda kuhondo muri 10 wamwe wako kuti kata yosara uri. Tenda Mwari. Wakazondopatikawo akabhabhasi. Ndanga ndabayiwa banga kumusana. Saka vakazongotiza. Ndikona azongosara ndakosimuka ndichimhanya. But kuti ndiri ndabayiwa kana ndaita sei hapana zvinakanzo ndakazotoita zvirutaurwa nawo. Wachisana. Asi wakawasiwa Mwari. Vanhu handina kuwasiwa. Asi sofa vakabatwa pani. Asi amasimba akaitwa nemaparisa. Saka usati waenda kukoti na.
vakataura kuti zvona wavabata vakwanisi kumuendesa vakwanisa kumupa mutongo nenyaya yekuti havasati vakwana nopona ukwana vese vaita 6 then wozotongwa asi parezvi makamborekorimandi wamwe wacho vari kunzi varinenge vari kumozambique ramenoko ndisonyatsoziva asi havasati vabatwa. ndichakubatsira kuti ina kuti wabude pachena kutopedza nombopinda musango ndoti ina wabude pachena. Awasikana ngawagezeswe awo mchembere mauya nemhuri mazvita mauya nemhuri isikana muri wadi ndiri derento zvino wandiwira nechibhotoro here shamwari chigarafa wandiwira nacho here chisaravheji chekumozambiki zveshamwari murora zvino mandunzira chibhotoro here murora dai waunzirawo dzesekurine pano mbwaya kubarwe chibhotoro chidadarizvi amazuva mazhinji shamwari zvakanaka ngazvinzo unobatsira maita basa ari kumusuwo hambai moto bipetoni hambai tangatoni hambai wari kuya ikoko hambai teerai wamwe wacho wepanapa tibudisai magumbezi atoni imimi hambai mese vatofambe tese takaenda panze hambai pane zvavatotoitwa panze hambai mwadotobika muzoona ugeziswa ubika neugeziswa
Uyalo matombo. Matombo. Batena belanga senyora yako. Wakwana ero na baba. Jamani, tora matombo ari pakati jamani. Ngotora ari pakati pacho jamani. Na moto kwa huko. Chombo bora bijam. Dauya. Uyanya hapa ndo pana wanu. Sudukan. Mimi sijui acha. Guys. Una simu kile. Ayo amira hii. Ndio wanu mwana. Atibindi. Atizenzora. Atizenzora. Up. Ashike padhuze ndopa. Katile urule. Wakuita ere mukati. Katile urule. Tokotera, taurira. Wamwamita nebusu bani gatu nini. Busu ndedzenya bana ule urwanya ebusu ila. Musi. Dona nebusu ka. Atu azato audio. Anzaite audio. Dona nebusu turubura nika. Hey, tijai msoro. Hey. Padhuze. Mwana juu bovu. Ndianu atanga kuli. Ngatitaurire mai. Kupende ku. Namkatu. Padhuze. Timu nazara ndo ningira ngati wandiridari arapi. Ngasote vana simudza musoro pa. Batiza ndongo. Padhuze murutiza apa basa gomba pakatatu. Pakati patine gomba. Pakaita sei vanhu ngamungu wadongo. Atudzoka kumashuri. Musoro kwende ku. Ayo, kutoswedera kudhuze ndatiswedera. Kaza nefoto. Musharuka. Ndo paze. Ane kijana musharuka. Katiswedera musharuka. Mutoratsa mushonga wedu apa. Ine mukata. Ngutiza. Uyu munhu atikwenda kunoku. Pakati apa panoita gomba apa ngatishingire shama upinde mukanwa. Uchitaura. Ndikaisa matombo ana mai. Stimu yangu dai vamapfuga mamese. Handizvo? Right, kadzike. Adzike.
Kukoi Masari. As long as uri kwa ngenile baba. Uyasungula. Anodzikisa musoro, kuidza musoro. Uya nerimwe dombo. Don't cry. You are still out. Żopista. Zvakira tedzera zvanditaura muri mukati mese kwemomo ndiyo imba yangu ndazvivakira yekuti ndizvichendure pamishonga yese yandakabata neyandakazora ndizvichendure pamishonga yese ndinonzi ndakabata aiwa mukati yandinonzika itai kuti yandakabata kwete kuroera iyi musati makuroera mishonga yese yandakabata nekuzora pamiri wangu mishonga yese yandakabata nekuzora pamiri wangu ndakuti zvinhu zvese zvichifumuka ndichirege kuva munhu akaipa kana kuti ndichirege kuonekwa semunhu akaipa zvese zvichisimuka zvirege kundibata ini chionekwa semunhu akaipa ngazvichipere pandiri ngazvipere kwandiri sekuroera kwandichaita iwoko pasi kuroera kwandichaita iwoko pasi ngazviva zvaperawo pandiri ndiko kuti zvaperawo kwandiri isa iwoko yenyu pasi ndechiroera ingobaya ibichana moita semunoroera pa inosarapo right siyai chibudai mukati mano ndobuda buda right sekuzvichenura kwaita kusharukwa akabatawo nekubatiswawo nemusaikuziva saka ari kuti aiwanda kutoera zvese pasi ngazvichipere pandiri zvifuratire zvichirege kuva kuzonoteeranawo neni kana kufamba kumhuri yangu uye mhuri yangu iyo inochenurwawo kana nyange pavanofamba kupi nekupi parege kuva panobuda zita rangu pazvakaipa right ande edi munogezwa ndichakugeza i ande edinogeza yamusharuka makuchenda kunogeza tirikwenda
Inotota bhutu dzako kuri unopinda vanhu vazoshadura mashaduri mai wangu warifanira kuti kaduri watiza kudai avande wazviramba iri biplate pane imwe doko va iunze itori idoko yesvika ndouya munotota sudurga imi seguru munotota sudurga ndouya ese nafara mazi tone yawe munondiregerera ose kurai bara mazi tuzinyaya wa madhara edu haadi kurohwa zvakwana mimi uyai buranga iwe Vamos, não gostei dele, agora. vamos. Ah, tem um grande. Fire. Mungu. Tunazosikirana hapa. Ona ndipo zvati vari kutambira uku vanhu vachida kuzoti mwana inonoka uku. Muna iro next. Naipinda nditi. Ngura. Bravo. Bye. Nakupaya. Dojipondora tete.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,